vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapindamo mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti ndakadanana nemurume wangu muna 2008 mushure mekunge awana mukana wekuti ange achizouya kuno kuAustralia, saka akambotanga andisiya pamba pavo. So mukoma ndakangorara naye ka1 ndokubva ndatanga kuchema. Ndakachema ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichiri virgin, but I was just lying to him. Ndakatongoona kutoti uyu wainge uri mukana wekuti ndinge ndichizomutizera, saka ndakatoita zvekutomusejusa because there was this other night pandakadarika nepamba pavo ndikabva ndamukumbira kuti ange achindiburitsa gate because pamba pavo painge paine imbwa dzainge dzichiruma sei. Ndokubva azondiburitsa gate paya, ndakabva ndazomubata ruoko rwake ndikabva ndazomubatisa zamu rangu, ndokubva atotanga kutoresponda. Ndokubva ndamuti ndainge ndichida kuti tinge tichienda muspare bedroom make because ainge achida kuti tinge tichizviitira muroad. Ndokubva tazoenda muspare bedroom make, but this was late. Vabereki vake mushure mekunge varara, saka takabva tazoita zvinhu zvatakaita. Ndokubva ndatanga kuchema ndichiti iwewe wandibvisa umhandara hwangu. Mangwana acho makuseni ndakabva ndatomuka ndichitokamena ndichita sekunge munhu ainge atobviswa umhandara, but this was just a lie. Saka vabereki vake vakabva vafadzwa nazvo kuti ndainge ndichiri saka vabereki vake vakabva vafara kuti mwana wavo ainge atotora musikana ainge achiri akakwana. Ndokubva ndatonzi navamwene vangu, iwe gara pano, hakuna kana kwaunoenda. Fortunate enough ndakabva ndazobatira pamoveri, but inini naye hatina kumbogara tose kwenguva refu because he was already on his way coming to Australia. Saka takabva tazovimbisana, iye akati I will never forget you and my baby. Saka ndakazozvara mwana wangu ndiri ndoga. Zvino zvakaitika mukoma ndezvekuti nhumbu yangu iyo yekutanga yainge ichida murume like too bad. Ndopa ndakabva ndatanga kuhura. Ndakatanga ndichahura but ndaihura naex wangu because ndiye wandakatongoona kutoti ainge ari easy. Saka mukunotanga kuhura naex ndakazoti ex andibhowa. Ndopa ndakabva ndatanga manje kuhura neumwe muzukuru wemurume wangu, kuzonosvika vatezvara vangu vachizozviziva kuti ndo zvainge zvaitika. Vakabva vazondimanikidza vakati naivo vainge vachida kumboti ndinge ndichivapa nzwisa. Saka ndakabva ndazoramba ex ndikabva ndaramba muzukuru, ndokubva ndazotanga manje kudanana navatezvara chete. So ndakazotevera murume wangu mwana paainge ava ne2 years, apa ndainge ndanzwa nekuhura navatezvara. By that time pandakazotevera murume wangu ndainge ndatobvisa nhumbu yababa vake. Kunyangwe pandakauya kunoku kuAustralia mukoma, iye akatofungidzira kuti ndainge ndiri paperiod, but ndainge ndabva mukubvisa nhumbu because ndakazvibvunza kuti saka izvezvi ndingaendepiko nenhumbu yababa vemurume wangu. Ndokubva ndaisvotora mukoma, handina kana kumboita tsitsi, ndakatongoisvotora same time. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndiri muno muAustralia, macho muAustralia munomu. Pandakauya ndakatofungidzira kutoti maybe ndichadzikama, but yei ndatadza kudzikama ini mukoma. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndakapengesa munin'ina wangu after aroorwa nemurume ainge aine mari. Mainge muri mugore ra2016 apa ainge ambori pfambi yekupedzisira. So mukoma ndainge ndichida kuenda straight kwaNdunge, but ndakazosangana navatete vangu mutown because ndichibva kuSouth Africa. Inini ndainge ndakaudza murume kuti ndainge ndichida kunogadzirisa passport yangu because passport yangu iyi yainge yakamboramba kudhindiwa paborder because mwana ainge akadambura page paainge achitamba nayo. Saka vakazongondidhindira havo passport yangu, but vakabva vandipa warning vakati uri kufanira kuti unge uchigadzirisa passport yako. Saka murume akabva azobvuma, ndikabva ndati panapa ndava kutombotanga ndatombomhanya kwaNdunge, macontacts ndainge nditori nawo. Zvino mukoma ndakazoti ndava
ndaiva muHarare apa murume ainge achiziva ndiri kuBulawayo kumba kwavo. So ndopandakabva ndazosangana manje navatete vangu because ndainge ndiine munin'ina wefriend yangu ainge andipa macontacts ainge ati ndaifanira kuti ndinge ndichifamba nemunin'ina wake mukoma. Ndakabva ndazongosangana navatete vangu ndikabva ndavanyepera kuti ndainge ndichida kutongogadzirisa hangu passport yangu muHarare. So vatete vakabva vatoti handei kumba. Ndokubva taenda kumba kwavatete. Ndakabva ndazotadza manje kuti ndinge ndichienda straight kwaNdunge. Sezvisinei ndakati ndiriko kumba kwavatete apa ndichigadzirisa zvekare passport yangu. Ndakabva ndazoudza friend yangu ndikabva ndamuti kuno kuzvinhu zvatodhakwa saka ndoita sei. Akabva azoti iye ainge achatsvaka mamwe manumbers eimwe n'anga saka ndakazopiwa manumbers eimwe n'anga ndokubva ndazoenda kuya ndikagadzira munin'ina wangu apa murume ainge achingofungidzira kuti ndainge apa murume ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndafunga kuti it is far much better kuti ndinge ndichigadzirisa zvinhu zvangu muHarare because ndainge ndakambotukana naamai vake. Akabva ati it is okay but usati wadzoka kuno unofanira kuti unge uchisvika kumba. Ndikabva ndati zvakanaka. So mukoma ndakabva ndazoenda kun'anga kuya. N'anga iyoyo yenge ichigara kuNorton uko. Takati tasvika kuya ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga weave. So ndakabva ndazotenga weave iyaya but ipapo pandainge ndiri kuZim ndainge ndisina mari yekutenga weave. Ndakazotanga ndadzoka kuno kuSouth Africa. N'anga iye ikabva yazoti kana watenga weave iyoyo tinoda kuti unge uchizodzoka nayo kuno kuZim tobva tazopedzisa nyaya dzako. Saka ndichisvika kuSouth Africa mushure mekunge ndawana mari yangu yepay ndakabva ndatenga weave yangu ndikabva ndaichengeta. Saka ndakazotaura navo sekuru vaya vakabva vati kana uchikwanisa mwanangu iwe uchingoita zvokuti unge uchitumira nebhazi weave iyoyo but kana wotumidzira haungangotumidziri weave iri yoga unobva waisawo kazvigrosari. Ndikabva ndati zvakanaka isekuru. Saka ndakabva ndazotenga grocery ndikabva ndazovatumidzira sekuru vaya. Zvandakaita ipapo mukoma yainge iri weekend. Murume ndakangomudza kuti ndainge ndichida kupinda mutown. Ndakati ndapinda mutown ndainge ndiine mari yangu yandainge ndakasavha without his knowledge. Ndikabva ndatotenga magroceries nechichangani bhegi changu ndikabva ndatoenda pamabhazi ndokubva ndatobatisa zvinhu zviya then ivo sekuru vaya vakabva vazogamuchira zvinhu zviya ndokubva vagadzira wigi iya vakabva vazonditumidzira weave iya ikauya nebhazi. Saka vainge vakati ndaifanira kuti ndinge ndichizomupa munin'ina wangu uyu ndobva ndazoita sekunge ndamutengera wigi iyoyo. So mukoma ndakati ndapedza kudaro ndakabva ndazonomukumbira zvekare wigi iyoyo because vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizonoirasa musango. Pavainge vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunoirasa weave iyoyo. Saka pandainge ndichitofamba musango ndichienda kunorasa weave iyoyo munin'ina wangu ndopaakatotanga kutopenga. Ndakangozviita mukoma because munin'ina wangu uyu iye ainge ari bhishu ende ndikabva ndangobhoyekana kuti shuwa munhu akambohura kudai now ava kuda kuroorwa nemunhu ane mari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndakapengesa munin'ina wangu. So nanhasi uno hatitombozivi kuti munin'ina wangu uyu aripi. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvinyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndine mushonga uyo wandakapiwa nevamwe gogo ava ndevechichawa. Saka ndakabva ndazonzi mushonga wacho wandakapiwa ndewe Lucky. Ndinofanira kuti ndinge ndichigara nawo pose apo pandinenge ndiri mushonga wacho iwoyo. Zvino mukoma ipapo pacho pandakapiwa mushonga iwoyo zvinhu zvangu zvakatombofamba but manje mushonga uyu zvakazoitika ndezvekuti ndakabva ndazosungwa ndichisungirwa mapepa because mushonga uyu ndakaupiwawo nagogo vacho ivavo muno muSouth Africa. Saka nerimwe zuva ndichifamba kondaigoziveiko kuti kana ukagara watora mishonga iyi yeLucky zvinoreva kuti unenge wava neLucky rekusangana nemapurisa kana kuti mbavha. So ndakabva ndazosungwa nemapurisa ndikabva ndambogara kujeri. Saka mushonga uyu pamba paiva pandainge ndichigara landlord wacho akabva azoburitsa zvinhu zvangu ndokubva azongozviisa mugaraji. Pandakazobuda mujeri ndichizodhipotewa pandakazodzoka ndo pandakabva ndazoona kuti
zvinhu zvangu zvainge zviri mugaraji. Ndikatoona kutoti mushonga wangu wainge wapanduka. Pandainge ndichiri kujeri ndaitombopota ndichirota nyoka, saka ndaingoti zvimwe kuda nyoka iyi yandiri kurota maybe dzingoriwo hope dzemujeri. But mukoma ipapo ndakazoti ndadzoka manje ndopandakabva ndazoiona nyoka iyoyo. Musi wacho iwoyo ndainge ndichitobva zvangu kupeace job, saka ndakatongoona nyoka yainge iri pamberi pangu yakasimudza musoro kudai. Ndikabva ndati pano ndatofa, ikobra ka iyo. Then iyo yakabva yangu ndisvipira mate. Ndakatadza kana kubloka mate aya mukoma, but chakandishamisa ndechekuti yakati yandisvipira mate kudaro ndokubva ndatoona kutoti maziso angu ainge avhurika. Zvandainge ndava kuona zvainge zvatosiyana nezvamunoona imimi. Ndainge ndava kutoona like zvimwe zvipoko zvinofamba masikati, even varoi vanofamba masikati. Nyoka yaya ndakabva ndatoiona kutoti iyo haisi nyoka, but mweya weumwe mukadzi uyo akaenda akanomutswa kumakuva navo gogo vacho ivavo. So mukadzi uyo akabva azotaura neni akabva ati handeikumba tinge tichinokurukura, but naiyewo mukadzi wacho ndewechirudzi, but iye anotongotaura nelanguage yavo yekumalawi, but inini ndichimutaura naye nechishona tichitonzwisisana. Saka ndakazoti ndasvika pamba, then mukadzi uyo akabva aapia zvekare. Iye paanotanga kuapia kwandiri anotanga aapia senyoka. Iye mweya wake unotsvaka nyoka, then anobva agara nyoka iyaya. Mhepo yake inenge yakagara panyoka iyaya. Nyoka iyaya inobva yauya kwandiri, saka anozoti paya kana otaura neni anobva abuda munyoka iyaya. Iyo nyoka yacho inobva yatoita sekunge yadhakwa yatofenta, then after manje apedza kutaura neni mhepo iyaya inobva yanogara zvekare munyoka iyoyo. So akati abuda munyoka muya ava kutaura neni ndopaakabva azondiudza kuti iye anoda kuti ndinge ndichimutsvakira murume. Ndakabva ndazomuudza kuti ndaikwanisa kuti ndinge ndichimupa munin'ina wangu, but akabva azoti ainge achida kuti ange achimboita nguva achisika bonde neni. Saka pose paainge achinditsvakira mari ndainge ndichisika naye bonde kuzosvika paakazoti zvakwana ndokubva ndazomutumidzira kuti ange achienda kunosika bonde nemunin'ina wangu. Nanhasi uno iye anotogara nemunin'ina wangu. Munin'ina wangu kwose kwaanoenda anenge aine mweya wemufi uyo waanenge akabereka. Munin'ina wangu haana kana chaanoita muupenyu hwake chekuti tinokwanisa kutoti apa munhu ashandawo atenga something nemari yake, because kubereka kwaanenge akaita mhepo iyoyo yechikwambo changu. Mhepo iyoyo ndo inoita kuti mari iyaya kana akangoibata mari iyoyo isambokwanisa kungotenga something, atori nemweya wemunyama. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Isuwo tiri mubishi rekuti tinge tichitsvaka mari. Kana tikatsvaka mari tikufunga kuti tinge tichidzokera kumusha. Kana tikazowanawo maresults tichazokuudzai, because tine imwe n'anga iyo yatakataura nayo. Saka n'anga iyi yakatotiudza izvo zvatainge tigara tichingoziva, but sevana tainge tichiona kuti hazvitauriki. Izvezvizvi baba vangu vari kutorwara. Baba vangu ava vakaromba, vane divisi ravo, but divisi ravo iri rakazopanduka ndokubva razoita mubobobo. Saka zvainge zvoitika mukoma ndezvekuti hanzvadzi dzedu dzainge dzichingobva kuvarume, because dzaingoramba dzichingorarwa navo ivo baba. So izvo manje zvakabva zvakonzeresa zvekare kuti isusu sevanakomana like kutoshaya mbereko. Ini hangu ndakaita lucky, ndakaita vana vangu vaviri, but ndine mamwe macousin brothers angu vasitori navana, vamwe vacho vatochembera vasitombori navana. So mukoma ipapaba tiri kuunganidza mari, saka tine n'anga yedu iyo yakatiitira matare pafoni. Saka tikuda kuti kana tikaenda kumusha kana zvinhu zvedu zvikatifambirawo tichazodzokawo pano neresult. Kune avo vanoti uroyi hakuna, just wait, your time is coming, because mhuri yega yega ine zvayo. Madhara akabata awa ende ndo zviri kutitambudza isu vana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi as a family I want to thank God kuti we are united. Zvose zvatiri kuita tiri pamwe chete because tatambudzika, and when you have suffered
for a very long time you will be united. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So inini mukoma nachi ndine chigumbu. Pandainge ndichiri kuzimu uko ndaishandira umwe mudhara. Saka mudhara uyu ainge aine maprize uye zvekare nemamaini. Saka mudhara uyu ndakatanga ndichamushandira pamaini pake, but akabva azoti iye ainge achida kuti ndige ndichimushandira kuprize kwake. Saka mudhara uyu ndakatanga kumushandira mainge muri mugore ra2014 ndokubva azondidzinga basa. This was after 3 years. Ndakauya kuno kuSouth Africa ndisina kana chandainge ndiinacho, apa ndichitiza mushure mekunge ndanzi ndainge ndamubira mari. Mukoma mudhara iye akandishandisira mahara for 3 years because the deal was that sezvo iye ainge aine rimwe track iro raainge ainaro, akabva ati kwandiri, mfana haudi track here, it was a tipper track. Ndikabva ndati ndinorida mudhara. Apa ndainge ndava kutoona kuti kana ndikashanda ndikashingirira mudhara uyu sezvo iye ava nematrack ake manyowani, saka anokwanisa kundipa track iri, then ndobva ndazotanga kurishandisa. So mukoma ndakabva ndangosarudza kuti zvainge zviri nani kuti iye ange achingondipa mari yekuti ndinge ndichingotenga chikafu chete, then imwe mari yose yainge ichingosara kwaari. So mukoma nashi 3 years dzakati dzava kuda kunokwana ndopaakabva azongouya kuprize akatsamwa. Ainge akatobata mboma uye zvekare ainge atori nemapurisa maviri. Ndokubva azoti ndainge ndakazama kuvhura safe, ndikati safe ripi, ndokubva ndatosungwa paya, ndikabva ndatodhonzewa nemapurisa aya tichitoenda kumain house. I had never been in the main house before mukoma. Ini ndainge ndichitongogarawo kukomboni, but ipapo mukoma pakabva patongopiwa mawitness enhema. Handizivi kuti vamwe vandainge ndichishanda navo kuti akavabhadhara here kana kuti vainge vachingomutya mudhara iyeye, because ndakabva ndatotorwa paya ndikabva ndanzi tirakidze kuti safe wakaivhura sei. Munongoziva kuti mapurisa ekuzimu havana kana tsitsi. Ndakarohwa mukoma, ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoendeswa kumaCID. Ipapo ndo pandakabva ndazotiza because vakati vandirova vakabva vazondisiya, ende vachinondisiya kudaro it was because they knew kuti munhu uyu haana mhosva. Usiku hwacho ihwohwo ndakabva ndangobuda mukoma, ndakangobuda ndokubva ndatongoenda kuhiking spot, ndikabva ndangofamba ndichihaika ndichingokumbira kuzonosvika ndichizonosvika mubait bridge. Ndakati ndasvika mubait bridge ndakaita zvekufamba netsoka ndikayambuka and I came into South Africa. Saka zvinhu zvekuti zvinondirwadza nanhasi uno mukoma, asi zvandinongodawo kungotaura, mhuri yose yeZimbabwe, nyika yose yakateerera zuva randichanzi ndati dhii kufa. Zuva iroro iye nedzinza rake vanofanira kuti vange vachizivira kuti nhamo mumusha mavo inenge yapinda, ende kundiripa vachandiripa zvavo. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyu. Itori ngozi ka iyi, ngozi in the making. Hanzi musi wandinofa. Hei, pakaipa. Ngatitaurei naye mwanakomana uyu mucomment section. Should he forgive murume uyu ane mamaini ane maprize omuregerera here kana kuti